Ndepi? Elder. Yabo, yilise. Safe mkuru. Unaitwa? Naitwa GunPowder mkuru. Mfano sanjeriri. Zita lako unaitwa ani? Inini Elder nonzi Tyre. Ndio zita langu charo. Tyre ani? Tyre maternity. Ndio zita langu charo Mbare. Una makoni mangani? Ndine 24. Ndio kutongo kachembera zo. Mbanje kaidzi. Nima drugs. Kana yo. Utoriro ka. Kuomerwa cheko zvakadzvanya yo. Sure. Tobva tetonge pamwe ameno vamwe vanhu. But I was poor. Sezebo. I was poor out. Wedzera. Inini primary ndakadzidza paChitsere primary school. Secondary pandazodzidza kuMbare. Ukapasa? Takatry tinozopasa. Takambozama. Boziya. Saka nomone msikazi kuchikoro. But I papo. But aushayo certificate unaro. Yeah, wa certificate ndakazoita motor mechanics. No right. One certificate. Because zvokuti GunPowder zvakazouya papi manje? GunPowder manje GunPowder zvakauya tichikuru namafomu Mbare. Tichaona mablazi edu tatinafuma wedu wakumandi vaimba ana Sean Carter, ana Magribhi, ana Tyre Vegas, ana Quality. Kamanje tainakirwa nepattern manje. Saka tasvika palevel rekuti tatakutora masong avo tichimbomaimba chichichi kusvika takurekuta isusu. Alright. Wairekodera ku first song yako? First song yangu yange iri collab nemupesi wangu anonzi Shaka nainzi Baje kumafomu tukukani takarekodwa na PTK 22. Imboriwa freestyle song yacho? Waikanganwa kwakudhara mkuru. Kudhara wakatokanganwa? Ndakatokanganwa because izvezvi pato nezvimwe zvinyowani zvakawandisa. Saka zvimwe zvatakaitwa mashuruku zvimwe zvachoita tokanganwa. Saka kana masongs ako akudhara utorina futi? Aiwa, pane mamwe andinawo kozoita mamwe handisisina. Pane mamwe andakakwanisa kuchengetawo kozoita mamwe handisina kukwanisa kuita kuchengeta. Alright. Saka mazuva ano kuimbira? Mazuva ano ndikuimbira paRoyal Dynasty. Iri kupi? Royal Dynasty iri pakona paMangurenje naZata. Kuna paZata naMangurenje. Producer ndeni? Producer ni Mobster. Mobster na Figo ndo maproducer ipapo. Ndinoshanda navo. Chimboti pa last tune yakapedzera kuimba? Last tune yandakapedzera kuimba inonzi. Unotaura kuti paridhim yakati? Kana kuti single? Single inonzi Ngezha. Yairekodwa naSteezy Beats kuUptown Group. Inonzi ndaona Ngezha vakarova zhange vachitamba pressure vanga vana zhanero pandavashetsa vanipaziso rektameno ameno ende ameno Ngezha vanga vakakula vachispenda vanga vane shata ravo rauya nalavenda ndokuti Ngezha zvipresha vanopedza 0% pressure havadi zvovanetsa vaneskiri Ngezha vanopedza bhora Ngezha vane flambo Ngezha vane begi Ngezha vanonanganisa Ngezha vangochizvifila Ngezha zvide usadaro kalefo kacho kakanyanya zvekudaro vangonezvibhodhuru ndikutaura mazibhodhuru ono aisidholulu tepembinga kwete tsuro vanga vachisipa henesi ndavadhuma ndiri kumateresi vakananganisa zvimaguchi kubva kumatenesi Ngezha ndo last zone akakaipa akakasi Zimdancehall. Aiwa akakasi Zimdancehall. Musambo wakaita sei? Takanokaita ka hip hop kana ka dance. Alright. Sochoka beat kacho kakabika kakaita ka dance hip hop. Akanonaka. Aiwa akanotambika kai. Ndatoputsa ndatosumuka kai. Apa ndakukakana ndikuita kusumuka kazvabva zvanakidza. Ndaiba focus manje iri paurika. Aiwa ndaibata. Akanonakidza. Aiwa ndotenda mkuru. Kakabuda kato pa YouTube kana pa Facebook. Kabuda kachiri mu studio kachiri kubika. Alright. Zvekuti pakati pa February papa ndo tudokabuditsa kane video. Alright. Sando tukwaso kabuditsa pakati pa February. February tatopakati. Tinongona kuti yatingoti March.
tokoti March because February tatopakati tatopakati here kuti tarisa date ranhasi shamwari tatopakati because February nopera na 28 nhasi ndi 9 ndo pakati pacho tatosvika next week munenge muri panhamo aiwa akani Mwari anotichengeta mukuru handiti waisana mandotaura vale aiwa chirekeza kutaura izvozvo because hakusi kwenyu ikoko kounoti chiko nevanakomana ndorwa domba unorwa dombo here isusu dombo mukuru dombo takatonoriramba zvitori serious chaizvo because zvatikuona vamwedu vachiita mastreets umo zvinotorwadza chaizvo nevana vasikana vakutopenga vamwe taparara nedombo generation yedu yapera nedombo saka toti aiwa say no to drugs zvinofanira kutomiswa zvinhu zvinenge izvozvo zvinofanira kutoti zvipere kuti future yemageto youth igadzirike zvakanaka saka operation iri wese no to drugs mawirirana nayo iyayo towirirana because zviri kutichengetedza hazvisi kutiuraya but zviri kurambidza kuti zvemadrugs ngazvisaitwe because zviri kukonzeresa macrimes akawanda kubenga kwavanhu vanhu vakurasika nekufa futi nekufa vanhu kufa tiri handsome saka apakaipa handiti zviri right aiwa wakaramba wakadaro try kuenda kana kuafro dancehall kuita nga afro beats like because ndanzwa voice rako nenhingi hausi kushandukira wakapora but wakaenda takatofamba nebhora yaya wandotenda saka iwo wati watanga 2012 ndatanga 2012 apa une 24 years saka watanga une 11 years zvinobuda here izvo wari primary 11 years it's about grade 5 kamfanana 2012 ndopanakatanga 2012 unga grade ani inini iwewe asi pane vanhu 2012 nandiri form 2 Mbare tiri muna 2023 asi ndakakanga zvinogona kudaro kana wakaenda kuchikoro uri ningi uri une 6 years grade 1 alright zvanzwisisika mamati ndatakakurasika mshaka aiwa because ndotsoma kaini aiwa ndozviri right kuti nendauziya chokwadi ko maparents variko maparents variko kupi Ndara anogara kuchitown namuzi anogara kuna Mchirawo Njiraundo nechipasi Njiraundo national tizene kwa Thomas Mavumo Thomas Mavumo saka kwa iwe unogara nini ndogara ipapo pa number 109 Mchirawo alright aona kamwe ka freestyle ke record aunofunga kuti unonakidza iwo kandofungidza because tauda kutokumarketa because ndatoona kunge unogona kuenda nenyika muzadaro yo daiwa ma freestyle wapi akamanja akakaka akandikelapo anonzi wazopinwa nei wakundiita sei wani waisimbisa uchamira neni what happened to love but you know azvizife seusingaone kuti nini ndinekesa kapana kwataenda ndaitoona fake future didi kukunyepera inini ndine stress handingatadze kukecha wandisamuchecha moyo ndaitofara nchiti nini ndina bei iwewe waiti uchamira neni kusvikira mukufa baby nasi you gone away ndakakupa moyo chita moyo putsa moyo saka ndizvo here zvawaida kuti ndirwadziwe naiwe unogona unogona ndikutaura unogona pane chirungoleka chiti pamwe uleka mavisuals haasi kusvika kune vanhu kwaari kuenda hakusiriko mavisuals airplay social media yacho inenge ichifanira kuti isimbe une youtube channel ndinayo but nenhau dzetata chika saka zvinosati zvanyatsosimba hauna mari yekuenda payoutube pacho pane pachitoda data kaposte ichida kutoti tipushe mavideos ndinawo 5
Facebook page. Facebook page. Inonzi GunPowder Fush Fush. Ko YouTube yako. YouTube same food. GunPowder Fush Fush Fush. Fush. Fush Fush. F-U-S-H. Alright. Fush Fush. Alright. Mavisuals anita mari. Kune vanhu vanokuitirewo. Kuna vanhu vanotitira isusu vanotoshanda navo. Maghetto wetu kangofanana necho. Sa palevel racho vanongo vachiti boys tikufana kubatsirana kuti tese tiende kumusoro. Saka isusu munongotsvagirwa mari dzemadrink kana achibva kura anongoti nongotsvagirwa mari yechikafu nemari yetransport. Mari. Saka vanongoda $50. 50 anawandise. Vamwe vacho vanoti elder vakaipa. Vanogona vacho manje vanonga vachitoda dzakawanda kudarika idzodzo. Aiwa 50 akawandisa asi ma30. 50 tichitoiona nzungu palevel racho remavisuals. Kuzi vanogona vacho mari dzavanonga vachitotaura totochema pahombe. Ndani anogona? Vanogona. Hakuna na Sap, kuna na Blacks. Kuna na Driftenest. Kuna na Tafu. Atimu rogona ririmo. Ko Usher achiriko? Usher achiriko. Usher achiriko but ndapedzera kushanda naye hapa takangoita video 1 chete. But ariko. Ko Trio achirikuita? Trio achirikuita but mazuva ano vari palo. But maweeks vari kurova. But 50 yareba Dara 50 yareba iri. 50 yareba. But no mari dzacho dziri kutotaurwa manje muindustry yemusic. Ione mari ipapo. Panapa kuri ne $50. Saka kuzoona usvika ku50 shamwari. Anenge ari ma1. Wazviona azvibude. Saka chinzi music inoda mune vanhu vakaitwa ngemapromoters masponsors. Kana usino vanhu vanokwanisa kukubatsira. Ungori munhu anoraramira mangoma. Anenge ari ma1. Chichivapa nhamba yako vataurirawo vanhu vacho nezita rako chairo. Mutaura nhamba, phone number kuti vanhu vanokubata sei. Vanhu vanobata pa 0774 2974 98. Ndakutangidza kuti 0774 2974 98. Zita rangu ndonzi Tyre, rekuimbisa nonzi GunPowder. Alright. Pamwe unogona kuita laki kamunhu kutumira kana panhingi paEco Cash. Kuti zvekunyepa mukuru azvizikanwa. Saka tine maelders anenge mimi hana dzichatorova. Hada kunzi yanga iri $30 ndaitombokuitira video. Ndoipusha ndega. Mobva maipusha mega. Ndoipusha ndega. Ndo panoshanda pekuti mufano wangu 30 chitsvaga wanokubatsiro imwe 20 yacho kasaka. Aiwa zvinozonetsa manje handishande nemumwe munhu ndoshanda ndega. Alright, unoshanda mega. Ndoshanda ndega. Alright, aiwa ndaibata iyo. Aiwa zvinotendwa. Kana pane ari pano anokwanisa kuitira 30. Anongouya kuitira 50. Bolato. Ndongoya nayo bvaita chi. Obva atongoita ipapo. Aiwa. Ndaibata. Kana tomba mari ipapo. Aiwa zvibasa tosifambira mukuru. Atomboregedze zvekuti nakatosangana naye munhu andoya naye zvo. Kune nzara kwakaoma kunzo. Yo nenzara yanofanira kuitawo nzarawo. Kuti zvibalance. Because tese tikutsvaga. Ini ndoichipusha kuti muadvertisewo futi zita rake. Iye asingagonei, tikutaura kuti asingagonei ndowandikuda wacho. Aiwa bo. Anditi. Aiwa ndaibata iyo. Iri bo. Aiwa ndotenda. Should. Respect.